yasvika rinhu Jesu taurawo ndoga chimnetsa kabadheni mfana kuti ukuita sei mfana iwe ndozisingori nyaya dzenyu mana zvinobhowa sati nyaya dzedu wangu iyo gonzo ratosvika pakuita vana mamako iwe simba acha inzo zvinhu zvisina kuzosfariro changu ndokuigoni chimwe kuti iri kuchirwere singasomi avanenge ari busy zibhurugo rangu apa nditora mabhemi nebhurugo rangu manje bira uri zvacha kusetera rimwe zuva iye ada kuzadzerwa pesi nyama ona banana unode kuti ekuamerica nebvachira kwe unode ekuamerica nebvachira kwe akifa mfana manje ngapaitika neuyo unoita ndikatiri kuto Ìbọ̀là ń lọ ènìyàn ó sì rí ẹ́. Ibi ìsàpá máa gbà ó kò yé Pamela. Astara kwa kana. Nina sana kitu taura hizi. Kwa sababu wangu Nuva mashop. Uchendo? No. Oh, no gawo. Kone yayi kwa naga. Kwa naga zo. Nangoti ndo zinyozo hizi. Ndino Jisiwe angagara hapa ni kipi blue ani mapingo we. Zine mari. Zine uzashi. Santuma anzi ndikupinde. Mimi. Watu waduda mafani. Aiwa. Ona. Hapo mtu mara ndikupimba anzi wangu ndiramba jira ndruwa. Mimi pasini vyeto ngudzo janzi othenga. Tukwadi cha ntori serious cha pandinorowa cha. Mina ngudi vumawo cha ulitsa ngurowe. Yimba. Sure. Osa bruko da fara na da mire ni dzungu. Sure. So mire ba mutu. Na iwe. Como não lhe gusta? Ada ruim. Você não diz. Abu mama, onde você não me sabe nada? Porque não já dona. Onde como que você dona? Tu me disse. Ninasakosa pasata fala zinasaka sima comment unotili kumaya ayo mfadza vanu isuzu tomotaya angave magoma unoto chamba waya kana uni stress inava yato baya faru wako wangu wotugara uri haya